Why is it many? I no flexing. Simuti fire. Korerino. Handina kuripinda ne pegito. Ndakapinda fea ne frandido. Tala simna muziva sipo. Rapera kavarisa ne zima show. Pati musasaize the Doni Gaga. Kuradia chisimbiswa na bosi Gaga. Tindo wachimanya logistics. Sitaravora enda sema klaksi. Ingori message ye mafanzi. Edu anotisimbisa tiri mutanzi. Pari kuti accelerate. Sika mafuta musatikeche pakati kusvika zaita. Ndino wavurira second chapter. Magetsi andinawo anoda chapter. Minister andi connector. Pandinenge ndatadza chindi corrector. Ndino wavurira second chapter. Magetsi andinawo anoda adapter. Minister andi connector. Pandinenge ndatadza chindi corrector. Asvichina kumbomira mushe. Toda kuti ngoma rangu muri pushe. Upe mafanzi akarimirira. Ende ngoma rangu vanorifarira. Ngoma rinovaka rinenge pirita. Ngoma rine uchete rinenge chiuta. Ngoma rakava jega strong water. Ngoma risina daka zvema cold shoulder. Ndino wavurira second chapter. Magetsi andinawo anoda adapter. Minister andi connector. Pandinenge ndatadza chindi corrector. Ndino wavurira second chapter. Magetsi andinawo anoda adapter. Minister andi connector. Pandinenge ndatadza chindi corrector. Pati musasaize the Doni Gaga. Kuradia chisimbiswa na bosi Gaga. Tindo wachimanya logistics. Sitaravora enda sema klaksi. Ingori message ye mafanzi. Edu anotisimbisa tiri mutanzi. Pari kuti accelerate. Sika mafuta musatikeche pakati kusvika zaita. Ndino wavurira second chapter. Magetsi andinawo anoda adapter. Minister andi connector. Pandinenge ndatadza chindi corrector. Ndino wavurira second chapter. Magetsi andinawo anoda adapter. Minister andi connector. Pandinenge ndatadza chindi corrector. Asvichina kumbomira mushe. Toda kuti ngoma rangu muri pushe. Upe mafanzi akarimirira. Ende ngoma rangu vanorifarira. Ngoma rinovaka rinenge pirita. Ngoma rine uchete rinenge chiuta. Ngoma rakava jega strong water. Ngoma risina daka zvema cold shoulder. Ndino wavurira second chapter. Magetsi andinawo anoda adapter. Minister andi connector. Pandinenge ndatadza chindi corrector. Ndino wavurira second chapter. Magetsi andinawo anoda adapter. Minister andi connector. Pandinenge ndatadza chindi corrector. Ndino wavurira second chapter. Magetsi andinawo anoda adapter. Minister andi connector. Pandinenge ndatadza chindi corrector. Ndino wavurira second chapter. Magetsi andinawo anoda adapter. Minister andi connector.